Saka vatete vakatuma ndokubva vanokanda. Vatete vakanda ndobva murume wangu asumuka ndopaakachinogara kumanhenga kumba kwesecond wife. Ndobva second wife yadzoka kuna mai guru ikati munhu uya anoziva zvaanoita. Murume uya asumuka nenhumbi dzake dzese auya nadzo kupi kumba. Saka munhu uya anoziva zvaanoita sei zvaanoita. Ini ndanzwa nyaya iyi handakuda kuguha. Ndakaenda kuchechi kwana Tete. Ndasvika ikoko ndokubva ndabvunza. Vatete, ndikukumbira kukuonai. Vanga vaine mwana muchechi. Vatete, mune zvinhu zvamuri kunzi makatuma uyazokanda kumba kwangu. Ichokwadi here. Vatete ndakavafota ndavanga vasingatarisirwe kuti zvinhu zvakadaro ndikudini ndiri kuzviziya. Ende ndakavabvunza kwete zveviolence. Ndobva vati ichokwadi ndakauya ndakakanda. Uya vakauya. Ndandichikumbirawo kuti tiende tese. Kana pane chandikakanda, chitesei chiuye chibviswe. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Vatete huyai mubvise zvinhu zvamakakanda kumba pangu. Handina zvandakakanda. Takangoona samoni rakauya rakanzi huyai kwamama. Yezvandakazi huyai mubvise zvamakakanda. Zvaizvozvo handiende. Zvaizvozvo handiende, ndaimboenda kudhara. Ndakapedzera kuenda pakataimba yava I think 20 kana ise 2022 2023 handichaziva. 2022 kana kuti 2023 handichaziva kuti imba yacho yakata gore ripi. Tienda unoona imba yakati. Murume wangu akaita barika. Aita barika ndobva tasvika pakuseparate. Ini ndokubva ndanogara kukaduma kuvabereki vangu. Saka pandakadzoka pataura kuti pakatsvaimba. Mai guru mukadzi mukoma wemurume wangu vairamba vachindibvunzisisa kuti kwamapostori paari kuuya achinamata kumba kwenyu ari kuti chii pamusoro pemereji yenyu. Saka indaingovati vaiti namatai zvichaita sei zvichapera. Ndopavakati maini muchinzwa ndichikubvunzai nguva dzese kuti vari kuti chii. Kumba uku mai guru vakanga vawirirana nesecond wife yemurume wangu. Saka vakanga vaita timu nana vatete. Saka vakazoburana vana. Vaburana pandakadzoka mai guru vanga vakusaidi kwangu vakundudza zvese zvakanga zvichiitika. Saka ndopa vakatsanangura vachiti uyu Lindsay second wife yemurume wangu akaenda kushamba kwaakaenda. Ndokubva auya nezvinhu zvaakanga auya nazvo. Auya nazvo ndobva zvinhu zvindazi ndinokanda pamba pamainga kutaura inini. Saka ndikushaya kuti anokanda ndiani. Mai guru vanoti vakafonera mama. Mama vakati ko munonetsekei nyaradzo aripo nekuti vatete vachibva kumusha ndakavatora ndinda ndachigara navo vachipinda chikoro. Saka kumba ini nandaivarambidza nokuti ndivatete. Saka vatete vakatumwa ndokubva vanokanda. Vatete vakanda ndobva murume wangu asumuka ndopaakachinogara kumanhenga kumba kwesecond wife. Ndobva second wife yadzoka kuna mai guru ikati munhu uya anoziva zvaanoita. Murume uya asumuka nenhumbi dzake dzese auya nadzo kupi kumba. Saka munhu uya anoziva zvaanoita sei zvaanoita. Ini ndanzwa nyaya iyi handakuda kuguha. Ndakaenda
kuchechi kwana Tete kuZimbabwe Apostolic. Ndasvika ikoko ndokubva ndabvunza vatete ndikukumbira kukuonai vanga vaine mwana muchechi. Vatete mune zvinhu zvamuri kunzi makatuma uyazokanda kumba kwangu. Ichokwadi here. Vatete ndakavafota enda vanga vasingatarisiro yekuti zvinhu zvakadaro ndiri kudini ndiri kuzviziya. And ndakavabvunza kwete zveviolence. Ndobva vati ichokwadi ndakauya ndakakanda. Asi kukanda kwandakaita ini ndakanga ndaenda kumuprofita. Ndikasvika kumuprofita zvikanzi kuti vari kuda kuita extent. Saka ndiende ndinokanda zvinhu izvi. Kana ndakanda zvinhu izvi ndokuti kuti vasaita extent. Ndikati kuti makavaudza here. Zvikanzi kwete. Ndikati kwenini muridzi wepamba makandiudzawo here kuti ndezvinhu zvamuda kukanda pamba pangu. Zvikanzi kwete. Saka ndobva ndabvunza murume wangu akati handizvizivi zvinhu zvakadaro. Saka ndokubva ndatoona kuti zvechokwadi nyaya iyi yakaitika, asi yaitika yazobuda mukusawendirana kwaakuita mati ndo vatete. Saka imi matete vanhu vataura kama emurawe hamuna kuenda hamuna kuenda kumaapostoli kwamunama havana kuuya ina havana kuuya hira ava vakauya makavati chii vakauya vakati vakauya muri kupi vakauya tiri kuchechi makavati chii vakauya vakati vatete ndauya nenyaya yangu yandinayo ndakaenda kuchechi ndaenda kuchechi ndakaprofitwa zvikanzi last born yemumba memurume wenyu yakakanda zvinhu pamba penyu kuti zvipise chii ndo zvakapisa imba yenyu. Ndikati kumaprofita kuhamba kuri kwamukaenda ikoko ndandichikumbirawo kuti tiende tese kana pane chandikakanda tiite sei chiuye chibviswe nokuti inini handina chandikaita sei chandikakanda. Maiguru vangu vakanditi aiwa vatete kuhamba vakati ndobva sandeshe yakauya ndakatoenda kuhamba kuku inini kuchechi. Maiguru vangu havana kuuya zvadaro. Maiguru ipapo vanga varamba sandaenda kuhamba kuku chechi vakaramba vakati imba iyoyo kana ichitsva ngaitsve hazvisisina basa vatete noti ini ndandati zvinhu izvi ngazviite sei kana zviripo maprofita ngauye ataure kuti ndine chandikakanda here chakaipa pamba penyu kana chiripo toita sei chobviswa inoti handina chandikaita sei potsvagwa maprofita akawanda nokuti maprofita anonetsa mumwe munhu anotenga maprofita mumwe munhu anotenga chi saka ngakwauye maprofita oita sei otaura. Maiguru akati aiwa inini imba yachechi hazvisisina basa ngatisiyanei nazvo. Ndaramba chitaura nyaya yemaprofita maiguru ndopa wakabva vazoti aiwa inini nyaya iyi ndakainzwa namaiguru mai Eutoni ndozvavakabva vataura. Nyaya yatakabva tangoipedza yakadaro notiwa maiguru vanga vati chi hazvina basa ngatiregedzei kuenda kumaprofita. Sikaini pakatouya Samoni ndakatovhunduka ndikati ko ingaoni nyaya iyi yakataurirwa kuti tibvise ina handina kuramba kuti maprofita auye ivo ndo vakatoramba. Saka ndakatodza kuziva kuti asi vaida kuzogadzira nyaya here kana kuti nyaya yacho yakaitika 2022 2026 takangofunda imba yanga yatsva here pavakataurika mashoko imba yanga yatsva Alright, tikadaidza maiguru vakutaura nezvavo vanova maiwiriranawo vanopa nombowo munopo kana kuti hongu nokuti handina chandakakanda. nanza dzeimimi varume nyumba mukavabvunzai machitaura nemi vakavabvunzika nekuti anozongaa varume vangu pandakavabvunza vakati handina kubvera ndakanzwa nyaya iyi and zveshuwa ndakaitarisawo havaimbonokukuda kumurume wangu nyaya yakadaro yekuti vatumwa kuti vakande zvinhu zvekuti asimuke pamba. Saka atuma ava ndiani akatuma ava kunokanda zvinhu isecond wife yemurume wangu mukadzi koimimi vakubvunzai kuti mimi munhu watuma uya naye rakakudzai pamusoro vamupurisa pavakandifonera vakakumbira kuti Tete vati vanenge vari kuchikoro saka vasi kukwanisa kuuya kudare nhasi. Saka maiguru havatoripo vari kuchechi kumusangano. saka isu tatumadika apa varamba ka dai ivavo vacho vakakudzai vanga vari vopesana vanouya musuri wepamba nanhingi nanhingi ndakadai chero pandakavabvunza
aripo akanga achitoripo mudzimai. Saka handina kuuya dare iri ndakarigadzira chikonzero. Vamupurisa vakati vakumbira kuti havasi kukwanisa kuya kudare vanoyamiswa 20. Vanhu vese vakataura nyaya iyi. Vanzvisa ngavauye vakati utimisire. Amai mati mapika. Ndikati handina zvandakakanda. Vanhu vakazouya vachifukura kuti ndizvo. Nokuti kubvuma kadai mamabvuma kandivarora venya ndikutaurira. Zvinhu zvanga zvaitika zvinhu zvaitika kumazireti shop mukurora wenyu. Zvinhu zvinoitika muvanhu. Kana vanhu zvinetsana panotsvaga zvinhu. Maingwaita muchorera padhuze taingoza kuti right nyaya yaingotongwa sezvairi kuti murora wenyu. Zvinoi makati vanhu vese vakokorodzwe vozaya muno mudare ramambogushu sokuti wamaita vozonzwa vanhu vaita aiwa ndozvakaita ipapo manje vatayambira kuti nyaya kana itaurika aitambi kuzopretesa kuti itambira nyaya manzwa inofungwa inobva yaizomesera kana vanga muri mwana mudiki makachengetana atete muchigara zvakanaka zvanga zvisina mhosva adii. Saka imimi varamba kuti handina kuitira nyaya isi tinovaudzorerai kuti musa 26 vanhu ivavo vanouya nemi muuya asi pamasoro yama asi zvamataura atemunhu zvakanaka. Amai vanhu vakanga vauya makana makuwirirana asi tichapedzisira ti endai kumaprofita futi sokuti ava vakaenda vega kumaprofita imi hamuna kuenda mukanga mataurirana matobvumirana kuti ngatiendei kumaprofita ndanzwa kuti seri kumakazongokuti hazvina mhosva ndovakatodaro kuti hazvina mhosva eni zvemaprofita ndokutozvida chaizvo. Pamusoro ipapo kumaprofita ndataura panyaya yedate ndiri kuchikoro ndovhara muna June sepapapa ndatoita zvokutongomanikidzira ndairwara mamanza nasiri kuchikoro saka vakwanise kundipa rimwe date kumukoba teachers ndovhara June ndovhara muswa kana usiri muswa 8 June kunana 9 hatisati kuwa date rova ndokwandatobva asi panyaya dzetransport ndogara kugweri ndiri kumukoba teachers tovhara June. Ini ndogara kuno kumanheru isusu hatisi paholiday tovhara June ndopanoita holiday. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured.